kana kandiramba ndekwako kana kanpuka ndezvekwako sha nanodana mai vako ndabva toita baba vako. Okay, ukanzwa chinzi chinjaiwo taiti panenge pachinzi idyai chicken nerice. Street studio session, platinum vibes, right here, Trip Genesis. You know the drill. I am a favorite musical host in Njonda Kadzi. I came from West. I am the best above the rest. Platinum FM, promoting local talent, local artists. And yes, Nas, all the way to Harare, Glenora, Epworth, and Bari. Vakomana represent Magetano Pisa. Rasa Standian. Yeah, man, the non Patel Bad, one great Jerepatonas. One great Jerepatonas. Rasta Standian. Yo, boy, Kajongwe to the flipping web. If you don't know, you don't know. Glenora ndo bagete. Amana, 8 lines takaenda round rega tichinjana. Let's shine. Mu comment section, ungopinda unuzoti Njonda Kadzi kana zviri zvendandi uye ndiye anodzibata. Michaela ndiperi team tishitangidze. Michaela exclusive. All right. Kwechere patonazi. Expatel, alright, spetere mabachi. Ainda shuka ndinanzara patendo kuwana rachka chembi spetere mabachi. Aira subuda mwenda kakara na baby nkombi spetere mabachi. Ainda shuka ndinanzara patendo kuwana rachka chembi spetere mabachi. Chinzwa manje ndapinda nechipata ndakazimba kunge fantan vanotozvigona taura mese kuti vangan kubvira kujoza kusvikira kuLondon vanenge vanetsa ndorumisa nemudogas boy bad Kajongwe ndiri bad kune vari kugaya kuda kundiita brai vanopa mhanya vese pitbook andiro gad. Alright, me tell you said shantang ting shin ting that thing diri funzat madi boys rangu what a thing eh shin ting say my baby my kodi ini jangwan body shin ting de la baba sasa urongwende sandrichi baba shantang la baba wakasaiza vese ndo waroma mashaba. Yes, ndine chikeni ine chikafu chema baby ukangovatengera unonzwa voti deti kwete zvekuti baby rinodyiswa mazepi kudhara ikoko kandati munobvepi baby ngaritengerwewo kachikeni ini kana kuendeswa auti kubrai kana kutomutengera kamazai atori nanika pachance kana kandiramba ndekwako kana kanpuka ndezvekwako sha ndonodana mai vako ndobva ndatoita baba vako kana kandiramba ndekwako kana kanpuka ndezvekwako sha ndonodana mai vako ndobva ndatoita baba vako. Okay, ukanzwa chinzi chinjaiwo taiti panenge pachinzi idyai chicken nerice kwete zvekuti mori 7 nemachangs mozvisimbisa kuti kani chikuru ane sauti bamnini huko kandati neutano munotokura pageto kamune chigaro chezvimwe zvigaro zvekuti vanhu vanotokuti ndiwe sachigaro. Auya matsipa bambawa nasinukuyeresa newawa zvitakozese pindai pakrawa. You know the drill, you know what to do. Chingopinda comment section pa Facebook, pa YouTube. Chingodudza kuti wauri kuti njonjola ndandi apa dzazobatwa first round the Platinum Street Studio session. Peace.